Nasiri kuti andaraka. Muzati ndatobika chibhaketi changu chemafuta ndakagara nemi pano. Mojaricha inbox ndinogara ndichikudzai. Kunoitwa nema-admin. Uya ku WhatsApp. You come to my WhatsApp. Inbox kunoresponda nema-admin noti neni. Ndagara ndichikuudza. Ndogara ndichitaura wanasikana munzwi seikona yedu. Why musingawi kandini? Why? Why? Manditendedza kuti chibhaketi changu kutopedza chibhaketi changu chichato manditendedza usingaite. Shu. Tichitaura nyaya panapa tichitoita zvatiri kuita. Yes, tadzoka. Back. Kwanza wani mwedu da nyaya. Muchandiregerera guys. Nekuti one umwe mwana andisi kumubata umwe mwana guest. Nyaya izi. Ndichazozviwira mega ndofunga ma guest kaguya. Wechi-2 futi umwe mukadzi ndamisira message apa ndotoya kumufonera haasi kubata. Anditika but atishaiwe anditika zvokuita atishaiwe anti tichizomira magesi ndipachauyawo dzimwewo live dzizopa vachazobatika dava vari busy wo kana kuti magesi orochiva tonona jupi kwamene but atishai zvokuita nditi zvokuita atishai tine nyaya yacho da kuti titarise nhasi bede mondiregerera musoro wangu guys mondiregerera musoro wangu kuti ndati nditi ndiye ndakasunga dhuka hazviiti kuti kuri kupisa mondiregerera musoro ushu pane time yekuti ndombosvika pakuti handitombodikana kubatwa musoro ndozoenda kana ndakuda kunobatwa musoro saloni panopamba ndogona ndopedza kana vhiki wakadai maona wakatongodai ndichitowa kuti handisitomboda zvokufamba handisitoda zvokuenda kusambira ndisitoda chi saka it's one of those days saka kandakaenda kuinbox kwamukoma kotoni don't worry andiselina just anzi makazopinda mugrupu remabhinya ndakapinda problem ikuti ka vanhu vemabhinya okay uyawabatika uyu hello ko zvanaka ndabvira kutofona ndichiti handichabatiki ndaona kandasenda message ndikafona mamusingabati mafoni right ndiri palive ndiri palive abatiki ndofunga munhu wenyu akada kuchinjirai nhamba ndiri palive right saka ndida tutubva watongototanga taura nyaya yako kuti vanhu vakavanzwe pana mira ndinyatsoisa foni pari right guys umwe wedu wenyaya ndanchiti ane nyaya yake ada kuti auye nayo ndoda kuti munyatsoteerera nyaya yachikurondedzerai ndoda kuti muteerere tozotaura after apedza anditika right mainin zviindochisei kuvanhu mutangotaura nyaya yemutiwe alright sisimali zvakaitika sorry ndida kutanga ndaziva kuti disclose zita rake handiti NFD ndimi mauya makazvimirira saka taurai yamuri kuda yese hatisi kurimitai taurai sezvazviri because imbavha kai alright takatanga raundi tichitamba nomukadzi anonzi Sunshine Man Facebook name rake anonzi Sunshine Man akauya kwandiri akanditi zvoni tiri kudo pinda muraundi ndikati uri kupi zvikanzi ndiri kuzimu ndikati isusu raundi zvedu tinotamba nevanhu vari kuno zvikanzi it's fine kana zvichiita muchindibvumidza ndikati inini handina problem as long as iwo uchikwanisa kuzoita meetup nekubhadhara mari dzevanhu kana uchinge wapinda muraundi zvikanzi no problem so Sunshine apinda muraundi yaiti kana yava 10 yake kuti timisire mari hatina kutanga kutamba naye this year I think this is the second year 10 naye kana ichinge ya10 yake kuti timisire mari aikumbira munhu ari kunoko kuti ndokumbira kuti mundibatire mari dzangu kana kuti aiudza munhu ari kuzima kuti ndine mari yangu iri kubva kuSouth Africa waita arrangement ndokuenda kwaita mari yake so hana munhu ari kumuowa mari asina kumupa munhu wese akapuwa mari yake akamupa mari yake panguva yaifana kupuwa mari yake so it so happened kuti this year takadecide kuti since takuzivana ngatiintroducei kuti munhu anogona kupuwa mari twice like tikapa munhu mari January and February ndiye anenge achireceive March and April ndiye anenge achireceive so Sunshine ndobva yasvika 10 yake kuti apuwe mari May and June ndobva akumbira kuti ndokumbira kuti iwe
bati mari yangu upe Mingi ndiye achizonditumira mari yangu simu. Kati no problem. Because this was now the third time achizviita and ini ndandisina problem nazvo. So ndakatanga kubatsira Sunshine ndichicollecta mari yake kuti ndimutumire kusimu. Ndakamuudza kuti Sunshine kana kuno kuchipuwa mari yeround kune mabank charges anobatwa pamari. Mari kana ichisvika muaccount mangu kuti ndizokuisira haiuya akakwana. Apa ndaingomuudza like kumuinforma kuti azive but mari yake ndaingomupa yakakwana kudaro zvekuti proof and everything we have. So ndakamupa mari yake pekutanga, then pechi2 patikamucollectira mari yake paaifana kupuwa pachona muna May, since I receive both May and June. Ndobva akumbira akati ndokumbirawo mundibatsire mari yangu, ndobva ndati no problem. So it so happened kuti one of the ladies akauya necash yanga iri 1,500 rand. Akati inini ndine cash, ndikati no problem, ini ndichazonoisira Sunshine mari yake yaiswa muaccount ndo yanda transfer. Iyi cash kana ndichinge ndafree ndichazonomendesera mari yake. I think it was on a Saturday or Sunday if I'm not mistaken. So on a Sunday Sunshine akatanga kusenda messages achinetsa. Ndokumbirawo kuti Maria iende, ndikamuti no, inini handingakwanisi kuti ndiregedze kuita zvandiri kuita nokuti ndine vaenzi, ndoenda ndinokuisira mari. Iwewe since uri kuti munhu uyu ari muno muJoburg watiri kupa mari yako anozokupa, chisenda address ndiuye kumba kwako gozi ndine vaenzi right now. Kana vachinge vaenda ndikashaya pandinokwanisa kuenda pa-ATM padhuze ndinoenda kune munhu wacho. Kana ari muno muJoburg I will go there ndonomupa zvikanzi no problem, munozoisa mari yamangwana. Ndikati inini mangwana ndinoenda kubasa. Zveshuwa Monday ndakafuma ndichienda kubasa. Sunshine akaswera achinyora mameseji, ndiri kuda kuti muise mari, ndiri kuda kuti muise mari. Ndobva ndatoti ndiri kubasa, ndinoisa sei mari yako? Inga nezuro ndakati ndipe madetails wane kuti handingabve kumba na 6 o'clock ndichimhanya kuti rega ndiende kubank kunokuisira mari. Remember iwo ndiri kutokuitira favor. Then ndakazoti ndapedza basa ndakazonoisa mari na mapast 9 because receipt yemari yandikamupa ndinayo now. Ndakanomisira on that Monday ndabva kubasa, ndobva ndaenda ndobva ndanomisira mari yaya, ndobva mari yake yapera. Muna June mai receive the second money again. Ndobva auya akakumbira ndikati no, this time handikwanise kuti ndikuite sei ndikubatire mari yako because maitekere azvanga zvaita last time zvaita sekuti aindikamanisa sort of zvokuti zvakatondinetsa kuti but I'm doing everything nefavor, ndiri kumuitira favor kuti munhu ari kuZim plus munhu wandinotamba naye round wandisati ndaita problem naye. So why andiharasa last time nditi ndaimuisa mari, haandipi mari yefuyo yekuti ndiende kunomisira mari, haandipi mari yekuchanisa mari yake ndinopa every cent. So handina kuzvifarira. So pechi2 paakaisa message I didn't respond. Right. Mari yake ndobva apuwa mari yake through mumwe munhu akakumbira kuti isai maaccount imomo munhu yakwakuisirwa mari yake yese kwabva yapera. Now ndobva kwaita munhu we10 aifana kupuwa July and August. Sunshine kwabva abhadhara mari yaye muna July yemunhu aifana kupuwa. Come August mari yakudiwa akauya padhoro. I think it was a week before round regular pay. Ndobva akumbira zvikanzi guys ndokumbirawo kuti chi account number kuti kuisa mari. Munhu aipuwa mari ndobva amisira account number. Sunshine anapisa mari sisimedi. Mukadzi uya ndobva ati ko inini round rinoiri ndakapinda ndatonzwa nevanhu kuti iwe unotamba maraundi nevanhu vasingatsotsi mari. How come munhu uyu ari kundiudza story panyaya yemari? Sunshine haachabatiki haapinduri mamessage zviri kufamba sei? So inini knowing her kuti haasati ambotsotsa munhu mari ndaitova ndine confidence kuti probably there is something that is wrong kwaari, but achauya achitaura newe. That was on the 5th of September. Sunshine uya ndobva agara nakuisa mari. Ndobva ndazomnyorera message ndikati watsotsi here tizive from now kuti Sunshine Mel uri tsotsi. Ini ndine maphotos ako, I can go on Facebook and disclose and expose you kuti tachitamba nemunhu around but akatsotsa munhu mari. Zvikanzi no, inini handisi tsotsi vakoma, handisati ndambotsotsa munhu mari. Ndikati why uri kuuya kuinbox kwangu uchikwanisa kupindura inini mamessages ati munhu wauine mari naye haumupinduri? Mukadzi uyu anga asingamupinduri zvekuti ini ndaigona kunyorera messages anhasika ogona kuipindura, but uyu muridzi wemari uyu akatomunyorera message way before anga asingaipinduri. So
mukadzi uya ndobva adzoka futi mugroup akati guys ini ndiri kurwara so kurwara kwandiri kuita handisi kuziva kuti munhu asina kundipa mari yangu zvichafamba sei. Remember inini ndakanga ndatomboramba kuti ndichambe raundi tichiita double but because of the faith I had in you kuti muri vanhu vanozivana so now handisi kuwana mari yangu. Sunshine ndobva aisa message. If you remember Sisimele, I don't know ndakakutumira message yakaisera achiti ndapa munhu mari achiblame umwe munhu kuti iwo wai usina kutumira mari ndakakudza kuti ndiri kutravela so. That's how Sunshine appeared. Up to today haana kuzoisa mari Sunshine munhu ari kuda mari yake. Mari iri kuowa Sunshine in all yemari yemukadzi uyu i1.5 kotera 1.5 kotera 1.5 so total amount of it all 4,500 rand ndo mari yese iri kuowa Sunshine. She just disappeared like that. Haana wakataurira kuti zvakamira so mamessages akaignore zvichireva kuti itsotsi nekuti akatomboti mari ndiri kuisa musoro mande yacho yakapura akazodzoka futi achiita blame yekuti munhu uyu ndiri kutaura nemunhu uyu kuti akwanise kundiisira mari haana kundiisira mari ndaitaura naye kuti ndiri kutravela. So hatisi kuziva Sisimeli kuti isu toita sei Sunshine Mail akadisappear nemari dzevanhu. Akati ari kutravela chindepi? Haana waakaudza kana wakataurira akatoisa message mugroup yaakanyora munoona forwarded message from someone ukaitumira in the group inooneka kuti yaforward iyo yakanyorwa pamusoro nepazasi kundakakuudza kuti ndiri kufamba wai usina kuisira vanhu mari sira vanhu mari ndobva kupera zvakadaro. Ameno kuti ndiye ndofunga munhu ari kuno kuSouth Africa here waaitaura but hapana proof iri kurakidza kuti message iforwarded yakatumirwa nemunhu iyi. Pakutamba munhu akavhura magrupu aemaraundi ndiani? Ndiwe? Ndini. Right. Pawakatanga kuita zvinhu zvemaraundi muchitanga wati matamba naye 2 years wakambofungawo here kutora zvitupa zvevana makopi kuti ugare nazvo kuitira ramangwana rakafanana nanhasi? No, Sisimela handambozvifunga zvokuti nditore because I don't know kuti why but andinambofungidzira kuti we will be here today. That's the thing munin'ina wangu. That's the thing munin'ina wangu. Andiona kana tichitamba uchiti unondiziva iwe unenge uchinondiziva because tamba pasocial media andiona but the real me unenge usingamuzivi andi unozomona maybe panguva dzakafanana idzodzi wona zitaura kutaura Sunshine Mail andika Insta rekufacebook deongoone chitupa chake izvozvi hazvinetsi kuti ayatsotsvagwa zvakanaka nezita rake checho rechitupa andiona semunhu asafaunda akavhura gurupu kuti ndokumbirawo zvitupa zveindi makopi ndingosenderaiwo pafoni apa ndichengeti kuitira ramangwana nekuti iye anonzi Melody. If I'm not mistaken ndicharitarisa because pane panenge paakamboti atumirwe mari kuzimu ndobva aisa zita rake chairo neseni so I'm sure ndinaro. I will go back and look kuti zita rake chairo ranoshandisa ndiani. Runonzi Melody. Now what I have is anonzi Melody. Anonzi Melody. Anonzi Melody. But senemu ndianisingazivi but iye anonzi Melody because I remember ndakambonesana naye nchiti iwewe seuchizviti Mail asati anyizonyora kuti Sunshine aizviti Mail saka ndati ndaimuti kwewe unogozviti Mail inchizviti Mail toconfuse vanhu zvinofamba sei ndopakazozviti Sunshine Mail andiona nekuti madhezani akanyora kuti Mail madhezani ndaizviti Mail aya andiona saka ndopakati aiwa indinonziwo Mail ndinonzi Melody. Anonzi Melody. You are right. So saka maita 1.5 pamwedzi? Taita 1.5 pamwedzi tiri 5 taita 1.5 tiri 5 so vamwe anga akatova pakwasara yaAugust naSeptember naOctober saka ari kukwereta vanhu 4.5 akazoita ari kukwereta 4.5 zvino in the event yekuti anakuwanikwa pamoita sei? Ndinenge ndakutopa munhu uyu mari yake Sisimeli iwe weka inini ndinenge ndakupa munhu waari kuowa right now wasati apa aifana kupa muna August. Anonzi Melody Kasambira ndizvo exactly anonzi Melody Kasambira. Yes anonzi Melody Kasambira you are right. Zita rake akamboritumira achida kuisirwa mari kumukuru. Right saka guys pane ari kuziva here kuna Melody ushu vedu 4.5 imari dzakawanda zvokutodaro muno muSouth Africa muno onaiwana kutamba maraundi ema 1.5 anoona 1.5
ndiye vari kutamba saka kune umwe munhu yakatowanda mari iyoyo something chiri kuitika panyaya yeraundi munhu wekuti atinombofungidira kuti like I said tinotombotamba naye maraundi ema-3000 nemamwe maraundi emari hombe so atinombosuspecta we least expected even pamatotaura kuti makambozvifungira kuti dai makatora documentation yemunhu it's something that is now clicking now kuti but hazvina kumbobvira zvaklika kune munhu because haana kumbobvira achiita so but pakanyanya pandakafunga pekuti kaharassment kakange akuzoita pekupedzisira nekuzouya nemastori nekuignora munhu weraundi nekuisa message nekudisappear why did she chose to do that because dai anga ari munhu akatravela zveshuwa I think haungadzimi mafoni eso waienda kwekuti no one will get in touch with you anenge aripo achitokuona nemwe account I think so kuti ndo zviri kuitika aripo ari kuona nemwe account but misanchani meo kana wakatarisa it's wrong and zviri nani ubude pachino kuti vakomana ndakaita problem anowira munhu usingafungiri ndakaita dambudziko mufunge ndakashandisa mari yesaka ngatiye mari izvo ziti mari ndinodzosera sei kuvanhu anomaona ngatiite tichidaro yamuri kutaura ka tinotomboita maproblem iwawo muraundi ekuti mari munhu anototadzisa kubharira kana kuti ini ndinotogona kutoti guys ndashayiwa mari ndozokupamuswa 5 hazvisi zvinyowani zvinhu zvekutoti muraundi taitouya tichitodiscussa like that munhu akati handiti anozoisa nerimwe day because haungawani mari every time kuti unoiwana saka life ine maevents aunenge usingaexpect anogona kuitika woshayiwa mari saka taitomboita issues iwawo mugroup I think munhu wese aitotaura guys ndakapatikana after 2 days ndichaisa munhu toys but izvi zvekuti watodzimira vanhu mafoni wotodisappear just like that inini munhu wandandichiti ndisettle naye iwaAugust because munhu akatounzwa in this round with faith yekuti akatoya achitotaura kuti ndatonzwa kuti iwewe urimo dai wanga usimo ndingadai ndisina kutombojoina round irori but nemhaka nemari yemaraundi hauna problem nenyaya dzemaraundi ndikati no it well so now ari kurwara mari yake haana kupuwa ende zveshuwa aibvunza every day ini ndichitoenda ndichitovhunza kuti wakupuwa here mariya kusvika sunshine mail adisappear right nyaya dzeraundi right muri kuzvinzwa vanhu vanotamba maraundi mafaunda emaraundi pamunotanga kuti buronga raundi piwai zvitupa kuitira kuti pakazowanikwa mwanotiza information yekuti munhu munomubata papi zvinofamba semunomuwana uyu takutongomutsvaga melody kasambira takutongomutsvagawo kuti tiwane melody haino kuti wakatasisa neghost ndozati wakatokusasa neghost hapa iwe melody nemadonda social media hapana pekumboti wakabva pasocial media kunyepa chaiko ndokurambirai inema I know you melody pasocial media uripo asi kuti waane ghost uripo hausi munhu timu yekuti unonzvinobva pasocial media iwe hazviiti uripo neghost ipa vanhu mari yavo chiuya taure kuti ndiweduweka zvinhu zvakandidzvanya zvinhu ndichadini ndichakuzokupai mari yenyu woita maarrangement kutiza ne4.5 yakatopera so 4.5 yakapera kudhara ende kwauri you never find peace nenyaya iyoyi ide wanga uri munhu fona apa utaure nevanhu apa inda kuinbox kana utaura nokuti utoripo iwe ndio chokwadi chiripo iwe meo hausi munhu wekuti unodushaka pachava nekuda kwanoita nyaya madiro anoita zvinhu nenyaya melo hausi ndakati mutakatomuzva ndipamusati mamuziva naivi mamuziva melu ndakamuziva kudhara melu madiro anoita zvinhu nyaya meo dzavanhu iwe hapana kuti ungambonzi kwai haupo pasocial media wakadisapia wakafamba wakatedza kudongora social media inema hazviiti hazvigoni uripo uya utaure navanhu talk to people taura nevanhu meo anowanikwa mapeji ose ese mapeji anowanikwa ose kupi apa aripo pane noise apa aripo apa kuri dzimwe chadzo kuti guys unotonyazoona kuti nema hazviiti kuti akagara 2 days asina kumbona social media ndiyo type ya meo taura nevanhu uvape mari yavo taura nevanhu vape mari yavo meo talk to people and give them back their money vape mari yavo haungaiti peace anozviti sunshine mail but anonzi melody melody chiko anzi melody kasambira kasambira melody kasambira mapicha ake ndinaona ndisina kutokana hangu because ndine kungomunyara munhu ndakaziva kudhara asi ndichatozokana mapicha ake chatozokana mapicha ake hazvina kunaka meo pavanhu mari dzavo dzemaraundi hazvina kunaka ipai vanhu ndosaka vanhu muchizopenga imi muzoti kwa kudii anomaona mumapengesewa navanhu mari inogwadza vedu munomboziva kuti vanhu vari kumusouth africa mari inonetsa sei
Munokuza kuti ndikawatowa ukona 100 rand kuno kunonga utori mamu ndototenga 10 kg yangu yokufuna usakugula nhasi. Mozviziva kuti mari yakatowanda. Ngabhadhari mari dzevanhu. Melody bhadhara mari dzevanhu, Sunshine Mail bhadhara mari dzevanhu. Hanzi ndiwo akabhlokwa ari pasocial media. Aripoka. Agumisira kukanda rini guys. Handazviziva ini sinema. So Mail kudi kubva pasocial media inema chaiti. Gumisira kuposta rini. Ma? Sunshine is not my friend on Facebook, so inini andikwanise kuona kuti ari kuposta kana kuti because asi shamwari yangu, but kuvapo ndozoti aripo. Ku WhatsApp koka haana kundibloka futi. I noticed kuti kundibloka haana, but akangosiya sim card raishandisa iroro. Riri mufoni nende zviripo asi ukafona ukasenda mujaipindi. Kwakubvaisa rimwe. Zvakaoma. Ameno let's just hope changu posta wapa let's hope kuti munomuwana. But let's hope kuti akatarisa po madzalo. Agara pa wall pakanga singanyori chinhu. Oh, Hans, I'm not your friend, but my life anenge ari comments say it's true Anna. Ndozviziva zveini. Hayi wow. Mel, nezozviziva kuti ma comment section anenge ari mu. Vakablock ava vamuone asi uripo ndochokwadi. Chirega tigomutsvaga tikamuona tichamubata toya naye. All right, sis Mandy, thank you so much. Shame, sorry yenyu anyway. All right, sharp. Right? Okay. Kuna vanotamba maraundi yavaya. Ndozvinhu zvamusanga zvemaraundi asina imi ndambokubvunzai guys. Maraundi aya anobatsirei? Nokuti imari yako kai yaunongodzisikwa. Maraundi anobatsirei? Because imari yaunongopa munhu ndibatsirewo mari yangu iyi. Andika uzokudzosera mari yako. Saka nda kuisa kuti maraundi anobatsirei guys. Mina ndoda kudzidza. I want to be educated. What is the purpose of playing my rounds or dancing my round? I don't want to kutamba my round. Of playing the rounds or dancing the rounds. What is the purpose? Because it's your money. Yandongoti kuna ru or dream bobato mari yangu ishi. Ugozondidzosera mari yacho back. Saka ndikatora mari yangu inini guys ndikazvisira pa spare mattress. Hazvina kufanana here. Kwanzi ku encourage people to save. Ko account. Handiko unoza account ndisa mu fixed account. Ndikutora ndisa fixed account. Ndisora dzimsandipe mari muzinipa after 6 months. Aiwa consilia, is it not ndikudatora way yekusave isina noise mukati. Isina kumarana nevanhu mukati. Handika John Dombo ndikukunzwai. Wotora mari yako iyi. Handika woinda tongoti right, let's say hauna mapepa ekuti uvhura ko bank ra FNB na Standard Bank. Woinda kumukuru raunawo. Ndizvo zvemeri. Wosvika ndikuda kuti ndikuda kuisa mari yangu ise fixed account. Ndoda kuzoitora after 4 months. Avakupi anoziya. Yakangoseveka. Hello? Yes, muri sei auntie. Mushe maskera ndafuna because ini ndakamboita program yemaround. Okay. Here is the thing Sisimeni. Kana tichita maround. Some of us atisiri disciplined to keep mari mu account. Kana mari kango pakaitika chinhu chiri kunetsa. We change kumhanya pasi pembedha chinotora mari. And before you know it, mari yako isa pasi pembedha paya kana kuchengeta ma account it's gone. Saka kana iri round ndikange ndakandira imimi Sisimeni. Manakiro acha zvakaita ndekuti kunyange ndikakandira imi kana paine chanetsa, there is no way I can come to you and say kuti ndikuda mari iya ndakakupa iri mari yeround. Ndozvakanakira man round, but inoda munhu ari disciplined. Zvamataura zvechitupa izvi ini ndiri munhu akatamba maround. It's something that I never thought. Saka kana tichiti tinodzidza paSisimelis Diaries, ndatodzidzawo nyaya yekuti tsvagai zvitupa zvevanhu muchengete, because it's not something that I've never tamba maround kwenguva yakareba. Andiselina. Ina handitambi marounds andambotamba marounds asi ndopa chimbasi. Ani muri kunzwa. Ini ndiri mashonisa. Saka ndinotoita macustomer ekuti anenge arifewa nesomebody else. Handimuzivi. Ifirst time ekupe kwandiri akutoda mari. Atofora zvitigari panapa ndadaigona ningi. Mwanzi munoda mari ndiri kudawo mari yakati. Handiti muri kupi ngatitsangane pakati. Chekutanga ndipozve chitupa chako. Handitika ndotobata ID yake. Hani mokona. Because tirakada kudi hapana chanoita asina ID. Panodiwa ID ndindakabata chete tandipe mari yangu. Ndinongoti temba ID yake ndiye ndongotemba ndipeyo ID ndobata ID. Saka ndati nini kuchitupa kuno save futi because unongozvati ukudzira nani ndewe pisei. Kuno
unoseva stereki. But here is the difference of being in an African country, no disrespect, and being in a first world country. Kuno handibvumirwe kuti ndipe chitupa chako ndibate, whether it's round or whether it's iyo yamataura yandichanitaura nezita. Handigone because munhu akandiendera kumapurisa kuti ndatorerwa chitupa changu nekuti ndakakwereta mari inoita mhosva. Saka yechitupa probably ini ndandikuzvitorera kuti akangondipa kopi yeID kuti ndizive zita rake chairo. Because kana munhu akauya achitanga kujoina round achizviti anodzi Sunshine Mail, honestly in my right mind of mine izita remunhu herere kuti Sunshine Mail rinotoshandiswa paround, inini ndikotoribvuma kuti ngatijoinisa Sunshine Mail semunhu arikuda kutamba round. Asi tinodzidza tese, mukadzi uyu anga asina kuzvifungawo ndizvozvofamba zvakanaka but zvikazoita kunge zvakaipa hazvo. But it's something chandatodzidza personally. Ndiri kuno probably I would say ndipo kopi yako yeID, not kutora ID chaiyo, nekuti ndinoswera ndakuparkside police station ndikatora ID yemunhu. Asi inini kwandiri kubatsira kutamba maraundi kwandakaitaka yakandipa kuti ndiseve ndichitoita zvandakamboratidza vanhu papicha kuti inini pandaiita imba yangu ndakaita nemaraundi ende zvakandibatsira, because not all of us are disciplined kuchengeta mari muaccount kana pasi pemattress. ndozvandinongocontributa. Thank you so much. Alright, thank you very much Auntie Selina. Right, hanzi zvakandibatsira kuseva kuti ndikwanisa kudi indati yangu inini kuseva ndongota fixed account. Izvo ndine fixed account ndakataura kuti ndoda kuzoibata January. Saka January ndo chigaba changu ndo pachichifuka kubanki. Chero ndikata munhu nhamo yakadi izvozvo handikwanisi kuti ndanotora mari iyoyo because iri fixed account. Right, 1 2 kunenge kuti kwai chitupa ndikwanisa kutora muno South Africa. It's not easy kuti warasa chitupa ngonotora chimwe just like that. Vanokupa a period. That means pa period yese iyoyo uruza chitupa chako ndindakabata. Andiona hauna chanokwanisa kuita any activity unokwanisa kuita uchimirira kuapply chimwe chitupa ini ndinacho. Saka zvakasiyana nekuZimbabwe kuti munhu anongonotora chitupa indagara mari yangu handipi mazimba, indagara mari yangu handidhiri nemazimba, handipi zimba chero Jesu akauya neuku akabuda neuku handipi mazimba mari nokuti handidi kunetsana nekunya ndoziva kuti tonetsana mangwana. Ndemakasitoma angu ari muno vanhu vemuno guys ngaindikudzei panyaya dzekutora dzechimbazo idzi. Hautombovateveri vanhu vemuno, hautombovateveri. Vanototi musi anenge achingokora iwoyo anotokufonera ega kuti ndaisa mari kana tongora proof of payment yakandwa hautombomuteveri, hautoteveri munhu womuno inhema. Anototora otokudza kuti nditobhukisa imwe mudheti richiti 1 harimaona ndiri kudawo imwe mari because ndechikudza kuti mwedzi usati watanga kana mwedzi usati watanga handikwanisi kupa poseti chiri muse mwedzi handiona. Saka ndomirira panotanga mwedzi ototi ndamari yenyu ndadzosera musi wa1 ndiri kubhukisa kuti mundipo kana 4000 handimaona. Katiza achikora okupa kuti mari yako handimaona kana asitorina kusina kutobhalansa tokudza kuti ndaisa mainterest ndasara chitupa achibvumidzwi kuti ubate. Asi ine government ina handisi government ndiri munhu handika kuhasila kwangu chaya ivo vanotozviziva vanhu vemuno kuti chitupa achibvumidzwi kupiwa munhu asi vanondipa nenyaya yekuti yari kudawo mari handimaona. Ini chero kutopa munhu mari handitobvumigwi because handisi bhengi handimaona handisi bhengi. Asi nyaya yekuti yari kuda kupiwa mari ini ndiri kudawo interest tinotongota madhiri acho handimaona anotongotwa madhiri iwayo handimaona. Hazvinokachera kupi hazvibvumidzwi kuti ubate chitupa chemunhu, hazvibvumidzwi kuti upe vanhu mari, asi tinotongozviita kurarama. It's survival of the fittest guys. Ndo hustling yacho handika. Ini ndine fixed account yangu yekuti ndakatotora ngati mari iyi kubanki I'm going to ndikatofila mafomu ndozoitora January. Chero December ndikanzi ndadipa ita dambudziko rakati haitoreki guys, haitoreki. Pandakataura paya pandakadzetera ndakaisariya handika musi wa 6 January ndo painovhurigwa ndo pandokwanisa kuitora handitika. Saka marounds I think handizoziva kuti panoziva ndongazve zvangodependa one kuti ameno vanhu mune matamba nawo marounds achona iwayo antimaona maybe ndo vanenge vasiri honest. Ameno vasiri honest kana zvidi ameno handizivi nokuti chokwadi guys tasangana pasocial media apa takutotasana kuti totopanana ma 10,000 rand pamwedzi pasocial media. Tasangana pasocial media apa guys tinotrustana kuti ngatite maraundi 10,000 rands because tasangana mugrupu pasisemail diaries toita ma 10 guys. Munhu anongotora mari yaya obva tochinja sim card rake tochinja account yeFacebook otodzoka nemwe account mototamba naye mugomutsvaga svikovharana. Aripo mukadzi wepa Pretoria apa, musikana wepa Pretoria apa uya akatora mari dzavanhu veku UK handika pano pa diaries akatora mari yaSisi Florence ku UK uko akatamba maita mukandi wana Rosie
wana Rozi uyu munhu wangu wegweru Rozi Nshuro uyu anobika mafuta uyu akati vakamukandira mazimari akawanda mikando iyi vakamukandira mazimari akawanda musikana uya akarova pasi nemari iyoyo asina kupa yanga vatene kuti ape Sisi Florence vari ku-UK Sisi Florence vari ku-UK vanga vapinda mumukando weraundi kuno kuAfrica osvo kune vanhu vanga vakarongeka mukando usho animona vanga vakarongeka wakati mukando wakarongeka pazongoita wani munhu usho akatanga achibhadhira zvakanaka hamunoti chii chakazomboitika animona hamunoti chakazoitikawo chii ndobva akuvakuti chinopiwa mari yakawanda mai mwana wakatora mari iko hamuna asi kuma 30,000 ivo amen kwakuti achivapa kudai kwabvatora mari yakudisapia kudai mai mwana apa ndakuti Roza akuti akuya nenyaya ndakuti Roza panogara here hanzi atizivi anogara kuKempton Park but papi havazivi hani muri kuona hava vangasingazivi paanogara takutanga kuti adzasari kudhiraivha mauber takutanga kubvunza vemauber tichitsvaga mai mwana tichitsvaga andiva ivo vanga vablokwa vese ndikachinipai kuno namba ndimbofona ndataura naye ndakubvunisira bvunza kati iwe shamwari pavanhu mari yavo adza zvinokuvara shishi zvikanzi ndichava simeni apa itori follower yepano mwana uyu itori follower yepano ndovapa simeni zvo zvinandidzvanyazvo zvakandidzvanya saka ndakambodididii ngano dzakaita saka wakablokera chii vanhu ndaedha ndikati wakurumidza kumuunbloka ndobva ndaedha Rozi kati Rozi munhu inzwa ndamuwana itosva kutaura zvikanzi shuwa asi mondiregerera inyu shuwa ndovapa mari yavo ndokupai mari yenyu chichi ndokupai kusvikira mwedzi uchinopera handi tichingopedza kudaro andimoona inini ndatoriginwa kati nyaya yatopera kuda kambondivaradza mazuva ndobvazondibloka ini handichatarisika ini kuti haufa handimaona kuna Roziko akanga atobloka akadzokerwa blokwa Sisi achamutsvaga kushayiwa nanhasi kuti aunge akadliwa nepasi kana kuexita kana kuwanikwa kana kudii kudisapia nanhasi zvinhu zvelast year nanhasi mai mwana mari yakatorova pasi mari yakatowanda ku-UK iko Sisi Fulo nzamuta simeni muchagenda kubhadhara mukamuwanika ndogomuwanepi naye Sisi Fulo ndomuwanepi ino zvigarira kuno kwaiwe waimbogara kuTopic ndomuwanepi Sisi chagaivana ndomuwana ndokupai kati ndikati haisi nyaya yekati Sisi inyaya yekuti munhu wacho anowanikwa kupi ndonyaya itoripo mari yakarova pasi vari ku-UK iko saka ndizivi panyaya dzekutamba ivai careful kana mati mutamba mutambo chiziva nai guys ivai vanhu vanoziva kuti ningi anogara pakati pakadai because zvokuti pasangana pasimeni izvi zvokuti Mavis ngatitambe mukando totamba nani na Tinotenda uyu naRisi hanimaona naAndiselina hatiziva nokutakabva Risi handimuzivi hanimaona pichi yake iyo ndeyeghost hanimaona asi anogara ari pano handika namai Tanatswa uyai tipinde ndongovaona padiaries everyday ndone bheje top fan but handivazivi totaka kupani haiwa takai kupai nini hanimaona takai kupai nini inini nditoti haura itimozopesira ani anopesira ntangwa ndiye anozotangwa futi haura ini mozondipesira because ida kuzotangwa ngatitake kupa Risi ndomona pane everyday nisi nyika dzino tota mari ma 20,000 pamwedzi 100,000 toisa kupi mari topa Mateus isaiapa Mateus apa mari tokanda mari ya Mateus atapuwa na Risi tichingopedza kumupa Risi unogona kuchinja akaunti yake yakairisiya nemwana ototora 100,000 atoraka imari yekuti nditanga stati otokanda uko otozoka neimwe akaunti yakatonzi John Dombo hanimaona uchagomudii muchaziva sei kuti ndirisi muchaziva sei kuti ndirisi audzoka neakaunti yakatonzi John Dombo hanimaona tototora nyaya dzekuti ine tikutsvagawo Risi pano akatiza mari jonototora kuti zitsotsi remunhu izvo ndiyake zitsotsi remunhu Zimbabwe iwe Risi dzoka upa vanhu mari yavo izvo akatochinja stati ovene rimwe sarakanzi John Dombo votamba ivi guys maraundi maraundi tamba yaranozivana nokuti vedwe pesira finishing yegame regare maraundi rine nyaya finishing regame roga remaraundi rine nyaya animona finishing yegame ndotiteshesa iwe Risi kozi uri chimwe changu animona ine nyaya vanhu vashomanenge vari honest zvokudaro vamwe vanogona kuti maproblems evachokwadi anoona but problem yako haikauntika paraundi nokuti iwe wakapuwa mari navamwe handiti problem yako haikaunti paraundi because iwe dzavo makagamuchira havana kutaura mapa unotaura maproblems saka kana wapiwa give back what belongs to Caesar handizvo here inokonzesa kuti muvengane raundi totruly speaking munovengana nenyaya dzevaraundi idzi munovengana nyaya dzevaraundi guys animona chigaba chonesa kuti vanhu vese vari muchigaba because kana wachona unochicheka nebanga ungochicheka kachigaba fixed ndomboma havakupi bhenkoko unobva unoaplayira mari yako
Zvona vanhu vanozivana. Anoona zivanai mumaraundi mufest. Zivanai mumaraundi. Because zvinonetsa. Shuwa shongoti tasangana pano pasimeri diaries kuti hatite zvemaraundi. Mwana chema chete. Mwana chema chete. Mari yakatengesa Jesu guys. Jesu wakatengeswa na mashereni. Muri kunzwa? Mashereni ndiye akatengesa Jesu. Chifunga yewe yenyu. Amen. Ati mukuti munozivana here na Linet. Saka imi magara munozivana ka. Munozivana. Mari noputsa ukama guys, andi kunyepera. Mari noputsa ukama. Munokorana nenyaya dzemari idzi. Ini ndagora tokudzai pano guys. Even nyaya ndakudzai guys. Musaita kuti mukona neukama wenyu panapa. Antika. Kana uchida kuona tinonengana nemuzimba even mukweretise mari muzimba. Mukweretise mari. Guys kuti ungove safe side. Usanengana nemunhu, usakweretise munhu usingazivi mari. Please. Don't kweretisa munhu usingazivi mari ngoti handina. Imi vanhu seta zvinhu ngonokwereta vanhu mari. Please. Just because zvinonetsa mangwani. Kuchengetedza ukama hwenyu ka ndichadada andina nyarara rako nokuti kana wakuida mari haidzoki. Kana wakuida mari anenge akukuza statement. Makutovengana, makutogwa, makutosana pa life pasimeli. Anoona? Saka mari musakana wamupa ingombo zati ndikupa munhu ndikaenda kuna maitawa kuti vakoma ndikweretewo ndipewo mari vanongondipaza ndikupa munhu wangu nini wangu kana ikazodzoka ndikoko yakazodzoka ndikoko. Anoona? But ndikati ndikweretesei vachitoiti nora ndinoda kuishandisa musi wa 1 mari yandinokupai. Musi wa 1 ndinoda kuti ndibhadhare ndine mari yandinokupai. Saka umeka ndokupai musi wa 25 hashuwa ndokupai. Hashuwa ndokupai. 25 pocho achisvika mandatokodza statement munotovengana. Mari yakaoma. Yes. Musa lend don't borrow kusakwanisa kudzosera. Saka musa kweretsa nemari please. Ndambo kundikudze muchengetedze yenyu nikikiri ukama wenyu mukatu. Musa kweretsa nemari. Musa kweretsa nemari, kweretsa mari chako don't because munovengana. Kuna nenge achida kupa zveshuwa mari yako asi paita dambudziko. Hachakwanisi kupa. Iwe mari yauri kuida, unoda kushandisa mari ya. Makutovengana. Hausha understand kuti handina hana zveshuwa. Mari inonetsa. Ende futi vanhu musapromise kupa vanhu mari. Muchizoti hamusikuzopa mari. Kana mapromisa kuti kuda kupa mari, ipa munhu mari yake wamupromisa ndeyake. Handi, hakuna kumupromisa mari oga kunipa mari yangu. Kana wanipromisa mari ndi wanipromisa oga ndipe. Ndeyangu ati ndi wanipromisa. Ndipe mari yacho. Kana wanipromisa sisi ndazotumira mari ndotoiteverera mari yangu because ndiwanditaurira oga wandipromisa. Ndambokumbira. Ndiwandipromisa ndotoyuya nchiti ko mari yangu yahaufa. Because ndiwe wandipromisa. Mari inonetsa guys. Mari inonetsa. Zveround zvakanaka zvinosumudzira zvoita kwamuri kuita but it's a gamble. It's a gamble. Zveround it's a gamble. Because gaya kuti ndiri kuno kuRustenburg muna kuna mari yangu chero chimuziva tongoti ndi shumburesu yangu Joburg ndozi angu paanogara. Kuzopetera kuenda up and down inodhibana mari kuti unopera pa inoperera munikikiri. Inoperera muuyu. Muchida mbuzvapa arizokupa wambofamba kechifo achizoti mari yako yakaperera mupetro ungamdi. Mari dzinonetsa guys. Mari dzinonetsa right. Saka asati afona mail uyu pane nyaya ndachida kuti tionesana. Harimozati pana paisa atiperegwi pano. Pana atiperegwi andika. Pana atiperegwi. Tete zvakwanda zvinogona kuitika panapa. Saka ndine nyaya iyi. I've got a story andika. Yandoda kuti tione tese. Iri kutranslata. Kwanzi chiri yako ndidaro ndikuda kutokwereta izvi. Uda kwereta ani Mavis? Unozodzosera here? Kana uchidzosera mari kwereta. Kana usingadzoseri mari please. Kana wakapromisa chinhu nechinhu ipa munhu puwa muchinhu chako chawakapromisa. Indanobvunza kuti koma kandipromisa chakati chako ndipeiwoka. Handika. Shumbes kana kapromisa kana chingave laptop kana phone nemu ndoti ko laptop yangu yamakandipromisa yako makazoti kudi because wakapromiswa wega hauna kukumbira. Wakapromiswa wega hauna kukumbira. Ndanobvunza mari ndanobvunza zvakanaka kuti ko makazoti chiko pa yako makapromisiwa tipa kutandara nhasi tipa kutandara Thursday. Handika. Toda tionesana apa majendita say because inende singadi kuti ndirambe ndakazobata ruko runorwadza. Toda kuti tione nyaya iri pana. Nyaya inorwadza. Handika. Nyaya inorwadza. Hanzi nyaya iri now right. Chatombofandiswa iri na boss toda kuenda kunotora mwana waya kuBotswana. Toda kuperekedza mai vaya kuenda kuBotswana kunotora mwana mukomana waya. Toda kuperekedza mai vangu kuBotswana kunotora mwana.
right? Saka ngatione nyaya iyi. Story iyi yenyaya iyi inonzi Made in Hell andika ndaipiwa nemwe mudhayari. Ngatione nyaya. Imi guys, murikuona here? Translation murikuona? Translation murikuona here guys? Translation murikuona? Murikuona here translation guys? Gondona kuti muverenge varitaura nechimwe chirudzika but vari kutranslata nechirungu. Murikuona? Andika isai phone upside down. Seiko. So هنا بدي اسألك كمان على الباسبور. ديجو Makona. Don't you put upside down? Don't deep. Anzitine camera. Nzvacho. Makundikanganisa wini. Ndikubva kukudzai izvo zvekuti vanhu vechimbazo vemuSouth African havateverera ndavakudzai ndikati phone na South African client vatakatokora ka honai atotumira mari yangu izvozvo honai muri kuona adoisa mari izvozvo usho adoisa mari akatoisa message akanzi thank you sister thank you os usho izvozvo zvitigere pano usho South African haumbovatevereri uchiti mari yangu yellow. All right, sharp. Quite a chance a big camera. Okay. Quite a chance a big camera. Mirai. Chance a big camera. سوري حضرتك شركة تأمين عميلات ما هيك شركة دولية؟ شو بدي صبية تساعدني. Hello. Isai kubhe camera iri palive. Phone iri palive ndise bhe camera. Munotora phone yamuda kuradza video ka. Motora phone iri palive muita kuti tarisai. Koda gozive iko. Waita hako. Nanocha kuti ndudi asindodiko. Kwanzi phone ibhe camera. Saka kungotena I might as well turn it and right. Aposiwa. Shaita. Makometa yao. طب لكن بدي اسألك كمان على الباسبور.
Sponsorship system known as kafalas has been described as modern-day slavery. It ties workers to their employers. They can't change jobs or leave the country without their boss's permission. The moment you land. Hello. What do you point? Hello. Your passport is taken away. What's going on? What's going on? Guys, ndikadai kamwe ndinapata ndiri kumboona ini. Ndikadai. Guys, kaifata bata ifoni palive yemumaoko. Zvakaoma. Guys, ndatibowa. Hello. Hello. Hey, mandidi where are you ziva ini zvamukuto? Kuno kusha kuti zviri kufamba seiko. Masindidi iko wasikana. Technology masinodi iko imi guys. Kula kuti mwana kuzadiseka hake mduweka msadaro. Hakuna kuseka shembere yenyu so. Kola hello. Kola kwa mwana kuseka yenyu. Yeah, Dave. Hello. Kola. Kola. Phone up with a noise. Hey, what's What he? Pull up. Now do they come to say, guys, don't stack up and up. That's stack in to the what movie. That's stack, guys. Did you say phone up on the woods and say? Hello. Sis Mary. Eh. Phone in a video, it got the paper table. I got something and it's Mirai, Makada. This is phone, right? Datora phone, Dodi. Yeah, in the Jura comments, I can't sing on your comments. Datora. And then what other phone you live? Moitonge murukutora video. Phone ya muda kuplay video. Mira titanki. Phone in Datora. And phone yenye video ya muda kuplay video igadzike ipa table yakatasa mudenga muchiona imi. Alright, mira TV tatongoita. Mira ikasiya. That's right. Ndititwa. Hey, God, sise pa stand. Right. Kana yapa stand dodi. And then motora phone iri pa live. Moita unge muruda kutora video, but mushitora say mushiti play video iri pa phone iri pa table, mushitora ne phone iri pa live kuti tione. But ma comments mnenge mshitaona ime yamuri play video munoisiya iri pa table, mobata iri pa live. Moitena sa camera, the camera moinongedzeresa pane phone iri pasi pa table. Moplay video tiona chase. But makatena camera iphone iri pa live. Zviro inokomedza. Zvoka natina camera inokomedza nchamaoni kai. Ma comments munaona. Handichamaoni kandi phone inenge yatena. Changochinja ikamera. Ikamera yamatena. Ndikangotena camera kayakutodza kumasure kusvo. Saka ndinda kufunga kuti azvishandi zvakundiudza chamwari. Sis Mandy, phone yamuruda kuplay video igadzike ipate. Iyo ndagadzika iyoyo. Ndikureva imwe yacho yandikuita nayo live. Motora phone iri pa live iyoyo moitarizisa phone yamuruda kuplay video. Motena camera yacho. Kuti itarize phone iri pa table mubva ma player. Zvino ndakatina camera ina njooni manikikiri zvema uyu acho ma comments. Alright, saka izvo zvino ndakaita kudai so alright. Uri kudai phone yakwenda pa Facebook kudai. Ndikadai handiti zvakatasana kudai. Muri kuona here? Uri kuona? Ndine
Mandiona ndikuona manje. Rega inde pa live, mina inde pa live tona. Ende pa live. Right. Dapa live. Ukuona ka? Saka chini kiri nda live kuti. Ndiripo? Ndiri pa live but ndokuka live yangu iri behind mchana. Ndatena, urikuona? Ukuona natina makamera? Hello? Yebo? Guys, nandisi zvakusuka back camera zvamutaura ndizvizivini. Guys, nandisi tombozviziva ina. Hai guys. Ina nambo tina phone ndango tina camera guys. Handisi kuzviwisa zvinhu zvamukutaura guys ini. Handisi kutombozviwisa ini guys. Kana handisi tombozviwisisa. Eka magona. Saka ndatika ndikatina ndichaoneka nikiri makomenzi kanenda kungoona ndikungoona kusure kwenikiri kwemuno mandiri muno ndokwa ndikuona. Ndungona kusure kukonesa nene makomenzi ndichamaoneka ndikukudzai ka guys. Imukundisa naro sei inchikudzai. Right dai. Zvamuita wenyu. Zvaita. Saka manje apa ndomisa seya. Saka Zvakoma. Saka mbira itidai. Shundumbu racho. Hai. Ndorega kutaridza imuvi racho ini. Achipopira ini mboita tuone. Ndoya kutaridza imuvi racho ini kana zvikanetsa. Hai. Ndinoita headache nekuti kwaitenai kamera Ndorega ini ndindadi. Kirega kufona tichiona movie zvemi. Kirega kufona tichiona movie. Nasi vandipedza. Mirai ndidai. Nasi ndaseka. Mirai ndise iyi apa. I think zvinoita. Tidai. Inde apa. So. Mirai ndise iyi apa. Mirai. Ndotora chimwe chistendi ichi. Ndoisa iyi. Yokuda kuonekwa. Film. Tumunyatso kuona. Todai. Mirai. Mirai ndigadzirire. Let me set it up for you. Makona. Ndizvo kuti munyatsoona kasi. Mukunona? Kosi kamera yacho yainda katopota kusera ndichatooni guys. Unogabomira kufona guys. Musafoneka guys, mbomira kufona. Haya. Mbofana tu. Mponera watu. Musha kanjani? Yebo. Guys. Mbere titinde kumovie. Mbomera kufona ka guys. Mukana mufona inoramba chingo disturbewa. Muramba chingofona. Hey. Guys, mirai kufona apa. Musafona. Muramba chingofona kumana. Makuona ka.
Makuona, guys. Boy, guys. Boy, let's take you guys. Boy. سوري حضرتك شركة تأمين عميلات ما هيك شركة دولية. بويرة جايز بو. بدي صبية تساعدني. ونمرقو فونا او. Mana unarungofona hai inachawisisini kasi ndakukata live nimubura mchikofona guys chiti msafoni live طب لكن بدي اسالك كمان على الباسبور guys ndakubvisa achadi guys achadi ndakubvisa hazvisi kushanda hazvisi kushanda guys achadi aiwa achadi guys hazvisi kushanda guys this is not working it's not working has been described as modern day it's not working guys it ties workers to their employers it's not working they can't change guys it's not working the country it's not working it's not working The moment you land, your passport is taken. guys it's not working it's not working ina ngani chigoni hai guys tazidi kunyembedzera zvinhu ina handigoni zve technology it's not working guys anga zvikwani handinga zvikwanisi guys ina ngani ngabozvikwanisi zve technology hazvisi kushanda mira ndikupeisa ina munoona moga tachida kuona tichidiscuss panapa but hazvisi kuita hazvisi kuita saka guys imi zvomoita endai munoningirira endai munoona yakanzi made in hell made M-A-I-D made in hell muri kunzwa mira ndikunyorerei munoona nai mukadada ndikudza foro kunyaya yangu indisiyei made in hell ndingazvigone terai kamera simeri kamera yaenda kure zvazodai he kamera dekamera ndingazvikwanisi izvozvo aiwa kana iyo guys ndakupinda iro ndakuudzai iyo chindai munoona home tizodzoka tonyatso kuri kutaura nezvayo chindai munoona iyo kuyoutube indai kuyoutube munoona tizotaura nezvayo kana madzoka handika tizotaura nezvayo maranda ari nani kuzvigwa mari pane technology aiwa iri papa kuri kuyoutube it's a documentary iri kuyoutube indai kuyoutube handika indai kuyoutube chindai munoona guys tozodzoka totaurana pano kana madzoka handika idocumentary handiti izvozvo zvemaslave kumiddle east wadatichaura indai munoona movie iroro tozodzoka totaura ndika mira ndimbotsvaga Shinzo man guys but iri mashwiri ndariona kai ndosaka ndati made in hell zita rachona iri kai munyatsokuona iri specifically irori mira ndimbonotsvaga zvevabhekera nozvizire pino zvazopa vanhu mari chimbadzo ini chipuwa mari ndagara kumba izvi handizvizivi izvi saka ichitega ndimbonotsvaga nhikikiri guys mira ndimbonotsvaga Shinzo man asi kana ndauya naShinzo man guys munombosiya documentary tomboita zvaShinzo tozodzokera kudocumentary manheru tisina zvokuita ka magetsi ariko madhondo ari magetsi haende magetsi toita zvesvesita zvedocumentary ndimbotsvaga Shinzo ndodzoka naShinzo man kana ndadzoka naShinzo man mombosiya zvedocumentary tombodzoka pano tombotaura naShinzo handika timbowa kuti apera here zvizvi kuti kupera here kwaatoita mugame kwazvifamba sei handika tozodzoka chindai kuyoutube